Handina nechekutaura munoti wasvika uchione tsaona yakadaro semwana wakabve pana ari mupenyu echindozvifambira asina pari kurwadza. Saka handina kumbofungidzira kuti mwana wangu nhasi haachadzoki pano. Zviri kundibata. Pendakagamuchirawo shoko iri ndiri kumba kwangu, ndakabatikanawo samai vakasiyirwe mwana. Patakanzwa chiitiko ichi pavana, takanzwa kurwadziwa. Zvakatibata zvakanyanyisa. Inini ndakabve panapa ndikaenda kuchikoro nevana vemukundo wangu pakuenda kodonhedzerwa. Saka ndabva kuchikoro ndakauya pano kwakubikira vana vangu porridge kwakupedza kwakuapa. Ndapedza kwakupinda mubhathroom kwakugeza washeni yangu. Ndakunanike washeni ndopakatanga kufonwa nemwana wangu akaroorwa kwaChigoroko. Ndadaira foni ndakanzwa kuti mai, ndanzwa kuti Renard arohwa kuchikoro asi haasi kuchataura. Zvakadaro kwabva ndati arohwa nguwai, zvikanzi ndafonerwa kuma12. Ndasvika kuchikoro ndakaenda kuna deputy ndikati ndiri kukumbirawo zveropa aende kosara newana, ndasiya ndakiire tuwana tucheche mumba. Zvikazi kwakanaka here mbuya? Ndikati hakuna kunaka, ndinozwa kuti Renard arohwa asi kubva paarohwa ipopo aputsika asi haasi kuchataura. Zvikazi chimirai ndimboedze kubate manesi ndideputy uya ndinzwe kuti kwakamira sei. Paari kufona inini mukundo wangu uri kufonawo. Pendakapinza ruoko muhomwe kwakubudisa foni ndopandakanzwa mwana akuchema. Ndikati chinyiko mai Panashe? Zvikazi mai Renard ashaika. Renard washaika senyi? Zvikanzi hanzi kundodonha kwaaita apa mane nomumwe wake haana kuzomuka. Zvaizi arohwa kudaro wakadonhera patable padesk remuklasi ndopaakazodonha pasi negotsi. Saka iwe mwana wekurowomwo hazi wakazongotaura kuti inini baba wangu inini wakanditemera mangoromera. Saka ndaifanira ende wakanditi kana warohwa munhu unofanira kuti unyike maoko ako mumvura womumwaizira. Saka paakazozvitaura pacho it was too late because kubva time dzaakarowe mwana nenguva dzaakazozvitaura kuti ndakaisirwa mangoromera hapa patone time. Saka wakatonga anonoka. Ndapinda muchipatara ndopendakati uri papi? Zvikazi uri pabhedhuyo wakafukidzwa nejira reredhiyo njii. Wabva ndasvika kofukura mwana wangu. Ndakasvika mwana wangu mwiri wese wabva ndabata achikudziya akandoite zvokungafanika kakuneta. Saka ndazobatwa kugadzikwe pasi ndakati kuda uchadini, uchamuka kuneta hake unofunga kufenda kwaaita. Ndozvandakafungidzira. Mwana wanga ari munhu uri right, wanga asina kana problem. Ndakatoshamisika kunzwa kuti nyaya yekuti wazorowana nevamwe vana. Mukukura kwake hanambozwe nyaya yefight. Ndinofunga zvinhu zvakangoyo sevana pakutamba apa haanambozoti petiri kudai tichasvike pakudai. Even wakatorawo wacho handifungi kuti waiti zvetiri kudai zvichasvikawo futi pakukuwadza umwe wake. Saka zvinhu zvakatotibatawo sevabereki. Isusu wacho vakarasikirwa nevakatiparire mhosva. Zvinhu zvakatotibata nhasi tiri kurwadziwa. Wakafonerwa munin'ina wangu inoshanda naye last born yepanapa. Saka wakazotosvikawo pendiri ndiri kugeza. Ndandichatoti pedze kugeza obva atoti mukoma ndafonerwa ndiKelvin. Kelvin ifirst born yangu inini. Wati Leonard hazi washaika. Ndikati Leonard wafa waita sei? Zvikazi hazi warohwa kuchikoro obva atofa. Ndikati ndakangoti zvakaoma zvokuti kana uzotaura naye munin'ina wangu wacho anozotaura naye unozi Karen. Ndobva natobva paari ndobva natokwidza kuenda kumba. Saka ndasvika kumba kwabva tatorara usiku wacho anotomborara kana hope hadzina kutombobata. Saka ndasvika kunoku ndakuchibvunzawo mukubvunzawo ndopendakazwa kuti wana waitonga waritsika nditsiki, waitowirirana zvisingatoiti from primary pakana kusekondari. Saka mwana wepanapa une bhasikoro riri mombo. Iyena wacho waitamba naye waakazokuwadzwa naye unewo bhasikoro rake. Waitonosangana pasign post paundumbapo woenda kuchikoro. Saka sewana waiwirirana waiti chauya neumwe kuchikoro kana inyari mari yelanji waingodya wese. Saka uyu iye wekurowa wakaenda kouya nemari yake musi wacho $2 chachiri china.
auya ne$2 yake kuchikoro wakabva adya ega $2 iya. Uyu mwana wedu uyu muzukuru wangu uyu wachibvunza shamwari yake kuti iwewe wadya wega sei mari? Uya peno paundotadza kuwirirana mukupindirana imomo. Saka atadza kuwirirana kudaro, uyu wedu mwana zvanzi ndo paakarowa uyu mbama, iye unyakuzopara mhosva. Saka amurova mbama, vamwe vana mukilasi vanotanga kuinikareja, kunga kusvereredza kaeke, kunga kutokuza uyu kuti ungarohwa ndiwe here. Saka uyu wanga atogarisika uko, atovarairwa, asikachatofungidziri kuti zvendaita izvi mumwe wangu watotsamwa. Ndo paakazondokaruka atorwa chibhakera pazasi penzeva. Chituko chakaitika pachikoro pedu paMushunje hai, nditoriwo student yekuti ndiri mubereki anouya kudzidza ipapo. Saka chinhu chakandirwadza ndichinzwa kuti vana pane mwana arova umwe mwana akafa. Vana ava hakusi kuti vanga vari vavengi, asi vana ava vainge vari vana vaidi, vana vaitowirirana. Vana ava vaitodya vese, umwe akauya nechikafu vaidya vese. Uya vachienda kumba vaitoenda vese, vachibva kumba vaingobva nemabhasikoro avo, opinda musikuru yadhi otsveta mabhaiki avo, opinda mukilasi. Umwe munhu akauraya umwe munhu, pane tsika inoitwa ngemadzishe kana kuti madzimambo yekuti pane kuripisa kwavanoita. Saka takamuka kwakuenda paheadman. Tasvike paheadman, headman akati endai kwamambo. Kobva tatoenda kwamambo. Saka tasvike kwamambo, mambo ndiye wakangotaure judgment yake yemutemo wake wemudunhu make kuti munomu ukauraya munhu, mutemo wakaiswa ngehurumende mutemo iwowo, matsananguriro avaiita, unobhadhara mombe 7 kuvaridzi vawakaurayire munhu, ne1 yechi8 inourayiwa musi unokotswa munhu wacho, musi waanovigwa. Dzimwe 3 ngedzamambo. Takatogamuchira dambudziko ende tichatogarisana zvakanaka nokuti zvese zviriko. Dai ari wedu wakadaro waifanira kutotambirawo sekutambirawo kwetaita. Takatogamuchira nokuti accident itsaona, munhu unenge aite chinhu chine kusatochida, but zvinongouyawo. Even iye akasara wacho ari kutorwadziwa nezvakaitika because anga asikazvitarisiri kushamwari yake. Saka chinhu chandongokumbirawo kuti mwana uyu asara anoda counseling yakasimba, nekuti mwana ari kurwadziwa paari because kushayikirwa neshamwari yake asingazvitarisiri zvinhu zvinorwadza. Zvakatibata zvakanyanyisa. Saka tachiti kubva ipapo dai vana vagonawo kuteerera vadzidzisi nekuti vachengetedzeke. Nesu vabereki tiri kumba torayirawo vana vedu. Mwana wazi uchaendeswa kuHarare musi wa23 kupostmortem because maMutare hamuna postmortem dzevana vadiki, dzinoitirwa kuHarare. Saka kuHarare kwacho kuna dhokota wacho kuna kutorinawo pressure, munotombobhuka. Saka madheta akatirebeswei. Saka izvizvi takatongomirirawo kuti postmortem iyo iitwe tozokotsa mwana wedu.